wakafamu mubonesi uchengeti kwaye nekunda inini nimushai utazi mukuru tindipone ichokwazwe ndione itenzi muponesi wangu tinotenda anotendwa pamusiwo notenga wese muzonditondera wakafanituipakwa rufu pamuchinjiko rwakange rusine nechekuita nekutadza kwavo tinonzwa kuti vakatsvaga mhosva zhinji pasi yapanaya wakauya chindiona ichokwadi mupone kungorangarirwa nenyasha ndiwe anotendwa pamusimu notonga vese muzonditondera ngekuti pane chimwe chinhu chimwe chenjekowa pamuchinjiko wajesu kristu unojeka kwazvo unoramba uchingojeka nguva dzose akatarisa muchinjika usu nekunyara kwangu chindiona Jesu Kristu mupone titarirei sindiwe anotendwa kuti pazuva iro rakupedzisira sezvamakaita kune yambavhu notonga vese muzonditondera tinonzwa Mateo 27:51 iyongu Luke 23:45 vose vanotaura neichi chiitiko Mark 15:38 stuwakafirwa vanhu vese hanzi kwakavako nekudengendeka kwepasi sindiona imupone pakavepo nekudzima kwezuva iwe anotendwa keteni pamusimu notonga vese muzonditondera misodziya masoja akavakarita Jesu Kristu tinonzwa kuti panguva iyoyo vanoti zvirokwazvo mupate uyu dzimwe yawangu ndiye Kristu mwanakomana but for that moment chindiona it was too late mupone sindiwe anotendwa chero Judas pamusimu notonga vese muzonditondera tinonzwa kuti iyongu vasuwa rakadzima nekuti nasiwewo mudikani kristu kwauri nezvivi zvako zvose vanhu vese uya kuna Jesu Kristu chindiona uzvirase zvese uzvisiye ikoko kuti kuna Kristu tinoziva ndiri mutadzi tinotenda kwamuri pazuva rekupedzisira pamusimu notonga vese muzonditondera amen
Hosana